Mira.
Munofara iro azuko. Sango danyega. Anzi janti usatrike makumbo awa. Sango danyega. Anzi sango rakatsvaka mukomana uri kupedzisira. Anzi sango rakatsvaka. Yeah. Apa wase. Anzi apa wase nhasi uno. Hayi right. Chikuitika pauri muzuko. Guru roti nesa kuti chichoitika pati. Ndizvo munhu anopenga zvoda kupenga. Hanzi zvinoitika nekuti munhu anopenga haambozivi kuti ndiri kupenga, unoona ndivanenge vachitonya. Uyo mumwana wacho ari semukoma kwa. Uyo munini wacho ngoma kwawase manje. Ya mukoma tomoti kubva pamakavagera wifi makavatemerera nyoro dzamavatemerera apa vanenge vanane zva aina ko muzukuru wako ari sei? muzukuru wangu uyu aright but dambudziko roitika zvokuti mai vake havasatomudza chokwadi ka saka mai vake vakutongomutarisa vobva vatanga kuchema. Hanzi chii chinoitika musikana zvekutaurwa hanzi amai vacho chii chikuitika? Zvichirongondiyamira sekuti ndingatsotsanangurira kuitira kaita akuti ada kuenda kumvura kana kupe ungomutera ukutanga kana kuchema mutera chii? Hanzi ndiri kuona kuti kana even mwana uyo akada kuenda kumvura ndiri kuona uchizoronga rwendo rwokumutera futi uchichema. Chii chaunenge uchifunga paunenge uchichema paiwe uchiona mwana ukatarisa mwana? Ndinongofungidzira kuti pamwe paachazonyatsoziva zvikuitika anogona kusazvigamuchira zvakanaka kuti ndiyega mwana wandinaye. Iyo musikana uyu mbani wako unogara naye? Ndiani wako wakagara naye waugere naye? Baba ndiki ndiani? Hanzi wakagara naye papo basa pako ndiani wako? Wamuna unoti ndiani wako? Ndisekuru wangu. Ko yakupenga? Hanzi kwa rupenga? Ndisekuru wangu. Okay. Ko ndikazondisawira wako akagara naye unoti sei? Hanzi ko ndakazotaura kuti agere pasaidi pako ndisawira wako unofungei? Anombozvigamuchira ndozondana sekuru wangu. Uyapfugama? Uya pamberi pasekuru uizopfugama pamberi pasekuru. Yakuba! Pfugama ivako maoko utamadza maoko? Nomsa? Nonzi nomsa? Ndizvo. Yes! Ukuona zvandachita pamusikana? Hanzi muri kuona zvandaita pamusikana uyu? Ndofuna kudzikisa mutima wake. Ndoda kuti ndikontrole hana yake, moyo wake. Ndoda kuti usavhunduke mwoyo, kudzikamisa moyo. Ndokonogara. Chenda unogara akwako muzukuru. Iwe musikana? Musikana ere. Nkani mudabwera pano mudabwerera nkani arapachari kukuyamba kwa? Hai nawo makavinga panapa idari rekufambira kuti mukomana urwere hwemukomana wekutanga ari kwekutanga kwa.
asi tichikuba na urombo. Asi ndinoti very sorry, ndine tsitsi nengoni. Ini ndine tatu. Ava vanonzisekuru tasva. Chandaona chakuipa ndifuna kuchirewa. Chinhu chakaipa wakapinda muno muine chakaipa handigoni kuchichengeta, ndinochitaura. Mwana uyo aikura asingazive kuti mutupo wake ndechani uye apa akarubona. Mwana uyo akakura asingazive rudzi rwake nderwupi, mutupo wake kuti anoerei. Uye zvakare baba vakasingazive kuti ndiani. Une makore mangani musikana? 21. Paurachoka kuno paina mama wako mukarani? Hanzi kubva zvamakasimuka muchibva kuno muchienda namama wako, mugariro wamuri kuita wakamira sei? Magariro atoita akamira sekuti ndikada kubuda kuenda kumvura havachandibvumidza kuenda kumvura nevamwe. Plazi panoti daendawo kuhuni panototisiya ndoenda hangu inini. Nguva zhinji anenge achingoti sori mwanangu, asi vazotaura kuti chikonzero chacho ndechii. Ipo wakoza kuti chani yamutisori? Hanzi wakadi kuvabvunzawo, hanzi wakavabvunza here kuti chamuri kuti sori mama chii? Ndakavabvunza asi havambonyatsotaura nekuvatanga kuchema nguva dzacho. Uye ndowandiroda? Hanzi unondiroda here muziko? Ndinosekuru. Apa yakana zvamusachita roda. Hanzi tachiita sairoda zvamakaita. Unoeraje? Mutupo wako ndiani? Ndoera Mbizi sekuru. Mbizi. Kwa hiyo rabaji unoeraje? Hanzi ko mukomana mutupo wako chii? Unoere? Yatoera Mbizi. Ndimatembo. Hanzi muri mazvimba kupa tembo. Kwa musikana unoeraje? Ko mutupo wako musikana unoere? Handiuzive. Ndima Mbizi manzo? Hanzi mutupo wako unoera tembo uri Mbizi, wanzwa? Ndo mutupo wako. Mutupo wamai. Wako iwewe? Wako iwewe unoera Mbizi. Asekuru wako adafikiseriwa waudambo kuti kuna sekuru adafikiseriwa ari? Hanzi kuna sekuru wako wawakanzwa sekuru wako wakafa ere? Vakomana. Hanzi vakoma vevakomana. Ana sekuru wako wakafa, vakoma vevakomana. Ndiye adagona na mama wako kubara iwe. Wewe uyo ndibandikwa, wesa ndabandikwa wako. Hanzi ava ndana pamunini wako. Iwo wauri kuti sekuru wako wawakanzwa kuti vakafa vaye, ndo vakashereketa namai vako kuti uvepo here. Nandisingatsonzwisisa zvamakutsanangura. Robert. Sekuru. Penango ndongatara zvinobviri. Hanzi Robert, inini ndiri sekuru ndinogona kutaura mashoko anikakutandara nevazukuru vangu. Unogona kutaura zvinonzwika. Ungakontinye nawe here? Unokontinya nawe senyaya here? Pamusoro sekuru. Nomza. Sekuru vari kuti usati wazvarwa 21 years ago, amai vako nasekuru vako vari kunzi vakashaya vaye, vanova vakoma vana sekuru vako vakagara vakasangana pabonde kwemazuva. Vasangana pabonde kwemazuva, amai vako ndokubata pamuviri pako. Vabata pamuviri pako, iwe ndokuzozvarwa. Uye zvakare usati wazvarwa, baba vako vanova hanzvadzi yamai vako pavakangotaura shoko rekuti ndave nepamuviri pako, vakabva varwara ndokubva vafa zvisina tsarukano. Zvichienderera mberi, musi watakatanga kuuya paye sekuru pavakakuti buda, zvine chirevo zvezvazvanga zvichiitirwa. Handisi kuti ndodzosera kuna sekuru here wotsanangurira vakuenderera mberi kuti zvakaita kuti amai vako nababa vako vanova hanzvadzi nevanzvadzi vasangane pabonde uzozvarwa iwewe mudzinza iroro, zvinorevei sekuru? Nkani idakonzereswa navho ambuya vako adabara mai vako? Hanzi nhau iyi yakakonzereswa nagogo vako, amai vakabereka amai vako. Ofana. Uri kunzwa here mashoko mudzukuru? Vanhu vadakomaniswa namankwara. Hanzi vanhu havana kusangana nepfungwa dzavo dziri nomawo, vakashandisirwa mushonga kuti vasvike pakuita zvinhu zvakadaro. Kana ukosha mama wako adaudzwa kuti tsunura upita munyumba ukarare pasi udatasa mutenga, uyu sekuru wako azati tsunura pomwe upita muna muti unomwe nawo kuyangana fesi
ndokunuka chite masa naye. Zvanzi ingadai even sekuru wako ivavo vakasangana namai vako vari vapenyu vaikwanisa kukudza history iyo yokuti mai vako vakaudzwa namai vavo kuti pindai umu munobvisa hembe dzese orara wakatarisa mudenga pakaiswa jira rematare Araitira munyumba yematare. hanzi zvakaitirwa muimba yematare kuri kuseri kwejira yematare. Asingauziwa here kuti avhu wako karinyambesi. hanzi wakamboudzwa here kuti gogo wako yanga iri n'anga. Ndowandakitoti ama akakombolewa kuti obariwa. Zvanzi ndo vakakonzeresa izvozvo kuti vabhudhi nasisi vaite bonde kuti uberekwe iwewe nekuda kwemishonga yavaishandisa mishonga isina unaka. Pindurai mwana. Hanzi ni mwana ichokwadi here naye amai. Ngompindurai kuti azive kuti zvataura mudare. Hanzi tasununguka hako muzukuru chimbomira kuchema utsanangurire mwana wako anofanira kuziva dzinza rake. Hanzi handina kunzwa chimbomira kuchema obva wataura kana kuti wochema umira wapedza kuchema unditaurira hanzi kana kuti mukubuda panze henyu mumbonochema shungu dzapera muzodzoka munyatsoichema hombe mheri yachona muzodzoka ndotaura nemi. Hanzi ichokwadi sekuru kwanga kusiri kuda kwangu. Iwe mungaivara pachi ndakakuza paipa mundasara kuti uyu akarana nkomonya. Hanzi ndofunga komana imimi ndakambokutaurirai masara. Iwe kuza nyamusara nyakupenga. Hanzi kurwara wacho wazvinza here mupengo. Ndatiwe mwana ndiwani. Hanzi ndati mwana ndiwani wako. Mukoma wako. Saka ndiani wako. Saka ndiani wako mwana. Mwana wangu. Kubva kwese kumashure iwe wari mutano. Hanzi kubva kwese kumashure maishidzana muchiita nani. Ndakuta muzukuru. Kwewe. Kwewe. Rabashi wari mutano. Mukomane waimutiwani. Ndaimuti muzukuru. Kwapa uri mutani. Mwana wako. Hanzi apa mwana wako manje asi makore ese waimuti muzukuru. Chokwadi. Asi mwana wako. Idzinza rako. Nkani daoma muno kufevera kufika pavhindi Hanzi nawo kudziva familya kusadziva lero nokulisa patatu. Zvanzi nhau iyo inhau yakareba mudare masekuru kuti munhu anoita makore 21 asingazive kuti baba vake ndivari, asingazive kuti dzinza rake anoerei, asi zvozobuda kuna sekuru tasvo pamaminitsi mashoma oziva kuti baba wako ndiani. Hanzi zvinhu zvakangooma kuti mararama 21 years asingazive. Hanzi muri kumanzwa here mashoko ari kubva kuna titi guru yenyu. Kandi ngani? Hanzi kana kuti nyaya iyi apa tifuna kupitana naye kutsogoro. Hanzi nhau iyi ndichiri kuda kuti tienderere mberi nayo. Tikana mari zangani tifuna kuti tipinde kumuyi kuda pomborana anzodzi yako nangomo wako kwadaika tikachose makwara acho yadachita zvokuti zviri zvimari zoita gobora muzi yashi. Zvanzi kuti titi zvapera pandichafamba nemi nzendo dzanoda kufamba nemi ndinoda kuti zvozoperera pakusvika kunzvimbo yakaitwa bonde namukoma wako nehanzvadzi yako pachisikwa muzukuru wako iyeyo, pauda kuti pagadzirwe mhiko dzakaita kuti zvinhu izvozvo zvosvika kuitika. Mafara Hanzi mashoko ari kupinda munzeve dzenyu. Zviri munzeve. Wamba Robert. Wanzwa here muzukuru Robert. Ndikuzvinzwa tatekuru. Idza mara zvipatwa kana munhu achafana kuziva munhu aziva zvinhu zviri pachena. Zvanzi inhau yapera kana munhu audzwa chokwadi hapana munhu angazviurayire chokwadi kuti waudzwa kuti baba wako ndinhingava wauri kuti sekuru wako ndanabamunini wako, saka zviuraye kuziva chokwadi, asi kana akuziva dzinza rake ndo zvakakosha.
Tinotenda sekuru tibatsira. Iwe Roda, sunungura moyo wako zvakuchema zvikapera kare. Imani uranakirira ukazvara mwana. Hanzi Roda zvekuchema chirigedza kuchema ipawo nguva mwana yekuchema nekuti makore achona awanda. Kungewo zvako hawaifanira kuchema nekuti makazvirongawo ongo enge iri pati yako futi yokuti ndowakaita izvozvo nehanzvadzi yako. Saka chema uine tariro uda kukanzirawo mwana wako since mwana wako akuziva dzinza rake chifarawo nazvo kuti akuchiziva kuti tiri vanhu vamwe chete. Iwe Nomsa. Nomsa Sepo. Ava wasana sekuru nana baba wako. hanzi chimira kuchishedza kuti sekuru kunana sekuru wako ndana baba wako ndana bamunini wako iva. Asi sekuru zvakaoma hazvo. Kuti makore sanditozwa ndana sekuru. Zvidaoma sereze chitaura kuti makakwaza baba. Hanzi ndinozviziva kuti zvinhu zvakaoma asi nhasi chifara kana kuti wakuziva dzinza rako pane kuti wonyeperwa munhu asiri dzinza rako. Hanchivamhoresa kuti makadii ana bamunini kana angave maswera sei pamunogara mese chitanga kutovamhoresa izvezvi kuti bamunini kuti ukwanise kuzvigamuchira kuti ava sekuru vako. Hanzi aiwa sezvo uri mwana mudiki wangozvinza unyore huno unozojairawo gore unouya nguva inoteera asi ndodzinza rako. Hanzi handichakuti chivamhoresa kuti makadiba muninizvo sezvo zvinorema zvaane makore uchivati ana sekuru asi uchazozvijaira hako muzukuru. Ngachopanza akagara munyumba uko kondoko zazomakwara kupasiwa kana yanu adresa pita nayo next week. Zvanzi muchisununguka muchienda panze munoratidzwa kuimba yamuchanogara ndine mishonga yamuchada kupiwa kuti nyaya yenyu pamberi apa ichamira muzotanga kuuya next week yozokontinya next week. Saka chisununguka yamunoudzwa kuti kugara. Hapana ane mubvunzire kuna sekuru musati masumuka zvenyu kana paina ane zvizi kubva kuna mai vanomsa wacho newe Patrick pane rani mubvunzo mumwe chete wangade kubvunza kuna sekuru kuti vako nemabatsiro vari kuita panyaya yenyu baba. Pamusoro sekuru. Ndada kubvunza pamusoro pehanzvadzi yangu iyo. Yanzwa raitu. Hanzo iyeye hapasisina kumadzokera zvichaita patova raiti ndo mishonga imwe yamuda kupiwa kuti pamuchaita 1 week musipo nemuchishandisa mishonga iyoyo kana after 1 week mozodzoka sekuru risimudzira dare renyu oona kuti vacharipedzisa ipapo here kana kuti vachawedzera futi madays. Saka dhondwa renyu urwere hwamakafambira idzi nhau dziri kutaura dzekuti dzazobuda pachena kuti wakasangana nehanzvadzi yako dzazokubuda hwadzo asi chakakosha ndechekuti mama uya nemurwere asi murwere hauchadzokeredze hauchadzokorore urwere ihwo. Kumberaisa maoko. Nomsa une chaoda kubvunza here kuna sekuru tazvo? Nako handina chandoda kubvunza. Kana zvazouya unovabvunza nditi ndisekuru wako ava wakasununguka ukasangana nematambudziko unofonera sekuru handiti zviya zvekuti amaende kavabvunza vanobva vachema chifonera sekuru unovabvunza mubvunzo iyoyo handiti ka ndatenda. Chisunungukai muchiombera maoko muchisununguka yeniendai panze munogara kuimba yandareva ndoudza vazukuru vangu waweni mushonga kwamunenge muri munoshandisa kwe7 days. Mukuru wasvika.
Nomsa. Haina sekulu bobuda muno. Sumuka ndi panzo gari panzo ndodombora mwari mba. Apa ndombora mwari padhuze enda kumadziro uko. Enda kukicheni. Kicheni kuna vakadzi uko azvinzo. Gara padhuze unozondo usingaiti. Pane zvakavanzika zvinoda kutsanangurirwa amai ako nasekuru saka waburiswa panze. Zvisingade kuti uzvinzwe secret ya amai. Unoona ngani yandachosera kusera na vazukuru mose muri muno mudada harina sekuru muri pane nyaya iripo yandiita kuti ndiburitse mwana anonzi Nomsa kuti abude panze kuti achoke panze. Iwe kuzvinzwera hanzvadzi yacho zviri munzeve sekuru. tinotenda. Ngani iri bwino. Nhau yacho inhau isina kumira zvakanaka yaburitsirwa mwana anonzi Nomsa wepanze. Anzi arini paiwachi. Mwana anonzi Nomsa haazive baba wake. Mungafapi? Muri kunzwa shoko here? Imimi mese apa 1 2 3 muri ana mai vemwana anonzi Nomsa. Kusangana naye murwere wacho ndaamai vaNomsa. Saka anzi mwana anonzi Nomsa haaziva amai vake. Baba wake. Kana ivara vachi mipai wake mumugwarini. Kana mese munokomana muri papa baba vaNomsa munovaziva here? Timbovaziva. Saka mukana misi mukana yani. Pakugara naye mumusha muri kugara naye muchiti muri kugara naye. Isusu tangozi sisi vedu vavakamitiswa vachiri kuenda kuchikoro. Isusu tandichiri vadiki. Iwe ndikabwerera kumbuyo pang'ono padamitiswa sisi wakoyo newe masiku padafa ngomapo. Hanzi ndakadzoka kumashure kufufudza nyaya yenyu. Pamazuva akamitiswa sisi vako ava asi riyo mazuva akafa mukoma wako first born yemumba. Ichokwadi pazvakazivikanwa kuti sisi vangova nenhumbu avo mukoma ndopo wakabva washaika. Arwara? Akarwara here? Haana kumborwara. Uma iwe Robert. Tatekuru. Chakumane. Wamba ndichireva ngani ya mama wacho akarinyambezure. Ndofunga kana wateerera kubva pamavambo ndambotaura nezvaamai vemusikana unziroda kuti vaiva n'anga. Riri munzeve. Kare kare akanata atama kwaikara. Kare kare asati atama kwaaigara. Nyumba tsopano dzikutsveka. Iko zvino dzimba dziri kuparara. Anachemereva uyu musikana. Hanzi musikana uyu akashedzwa namama wacho. Akashedzwa naamai ake. Narapachi unango mwana hanzvadzi yacho pamwe. Akashedzwa uyu musikana nehanzvadzi yake inova dangwe remumusha. Akarina mutima. Panguva iyoyo dangwe riranga richirarama. Akachemereva mama vanobva ikangoswa kuganura panyumba pakanaka kacho. Hanzi amai vakashedza uyu Rodha nehanzvadzi yake mukomana. Kuti pita muno munyumba. Akavati pindai muno muimba, imba yematare. Amai vakaganhura imba nejira rematare so. Mukadzi akaudzwa uya aparipo kana chaidziva asi ada kuzonzi tununa musadzi urare kuseri kwajira. Uyu Rodha akanzi naamai vake pfeke nuna mbatya dzako dzese upinde kuseri kwejira kuurara wakatarisa mudenga. Unobva achita izvozvo. Rodha akatedzera zvaakaudzwa naamai vake aJulia. Ndokara pachi.
Vachedza mwana wavo mukomana Dangwe ndowabwera pamwe akauya mukomana ere ndowamudza pamwe dzitsungana maisa akaudzwa namai ake ndipfeke nomambacha wende unorara nehanzvadzi yako kuseri aibe kudzati ukarare haana enda kuna munhu akuseri urare pamusoro pache akangonzi enda kune munhu ari kuseri unorara pamusoro pake. uyo ndokugonewa kwadachitiwa ndokupasura patupi. Saka ndo zvakaitika Rodha, ndo mararirwo yaakaitwa naye kusvika aita pamiri pemwana. Adachita sondo rese rimoza achigona vese Zvekuti uyu Rodha nehanzvadzi yake vakapedza svondo rese vachirara vese muimba yematare amai vavo kuseri kwejira ikoko. mama akarana kankosho kaiti vakaraya makurisa vana vaiti kumanyira mama Amai aJudea vakaoneka hosho kavo kanga vatodzidzisa vana vavo kuti mukanzwa ndaridza kahoshwa pindai mumba munoita basa renyu. asi zvinhu zvachiitwa namankwara Kuitika kwakaita zvinhu zvainga iri mhiko yemushonga yakurombera un'anga wachi yaiva mhiko yemushonga yekurombera un'anga nekusimbisa mishonga yavo yeun'anga. iwe mtsikana Rodha kanjani apo kapo iyo nyaya kaya ai zvinchemedza ende kureva zvaudachita ndikasipo hanzi nasekuru usacheme, ndiri kutaura zvakaitika panguva yamakaita zvini ndange ndisipo. ona uyo mwana uyo mwana Imi vakomana imi mwana mukuru wako hanzi uyo mwana anonzi Nomsa, mwana wemukoma wenyaka painzi anokoma nyaka Koti. naisisi watoda kuti Nomsa mwana wemukoma Kotini asi ndozva mama wangu vasingambodaro isitaiko kukura tichingonzi Nomsa baba wake vakashaika asi vakamitiswa vasisi vangu vachirwena kuchikoro. naisisi mungabva madaro zvichokwadi Unonzani indozvi Patrick, wanzwa sekuru vachipanda matare. aichokwadi Saka mubvunzo wauri kubvunza kuti sisi mungabva madaro haupinduruki. uyo nakuda vachira Wapanzwisisa? Wanzwisisa here sekuru vachipanga matare? But haupindurike zvavene but iyeyo Rodha uchobva tazotodza hanzvadzi dzake akauza kuti ukataura kuuraya umushonga nokuuraya hanzi akaudzwa kuti ukangozvitaura chete ndezvemushonga unofa. Patrick, vanokararira matare ka ungadai watobvunza kuti sisi zvikutaurwa nasekuru tazvo ichokwadi. Hanzvadzi Rodha, hanzi vakaitirana bonde muimba yematare amai avo. ichokwadi here hanzvadzi ichokwadi here zvinotaurwa nasekuru tazvo? vamba so ngani yani ndifuna kupita naye kutali hanzi nawe dare renyu handisina kufambira naye kuenda kure. funa tiyambe tishandise mankwara uyo musikana akazvinzwa angona kutiuraya kana yeye angona kutiuraya musikana Zvanzi dare renyu handichada kufambira naro mberi kuti rinosiririsa. Ndipe mukana wekuti ndikushandisire mushonga nekuti apa pakufukunurwa zvakavanzika zvakasvika dzika chazvomusha. Endi zvine njodzi yekuti uyu musikana akapinda pachiitiko chaakanzi ukangozvidaira kana ukazvitaura unofa. Saka ichokwadi pane mhiko yemushonga tinogona kumuuraya. Saka nasekuchitipai nguva nebasa rekuti ndisunungure musikana pamhiko yakapikirwa ndakabudisa chokwadi chaanofa kuti anogona kufa poshi ako kamwana kenyu kanonzi Nomsa pakanogona kuzvinzwa kanogona kuzviuraya zvekare. Saka nasekuru zvakuda bipi rangu remishonga yangu kuti ndikupe mushonga uyu Rodha ashandise mushonga kuti tikwanise kumusunungura pamhiko yaakanga akapikirwa namai vake paurombo hwakanga ukaromba vachirombera un'anga hunova ndo urombo hwakapa kuti amai ava vazoita kuti vana ava vaite bonde vazvare mwana uyu. Saka ndezvemishonga izvi mwana iwe maybe togona tokuti mwana pamwe unotori mushonga ipopa Urikuzvinzwa Patrick.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.